weti yakazouya ndakarara ndiri muhope yochibuda yega, yajaira kubuda chochoite chibharuma, akupenya kunge chigubhu ichi kuite chibharuma kumberi uko, weti wotoona netsinga, hei ndorwadziwa, chisaka chiya hachichadi kubva, kuda kuchidai chisaka chiya hachidi kubva, ndakutoda kufenda, ndochopinda mukicheni kutora banga tirega ndibhovoze chibharuma chiya chidini chiputike hacho kuitira kuti weti ibude. Ndakarwadziwa, handina hangu kuzobaya because chakazoramba chechisimba kusvika chazongorasa kasaga kaika yamanje kuti mbu ndofika ndakarowa about 3 months ndechingorwadziwa. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba afutare chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemadowanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva katipindei episode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga ari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yekopi. Makadini zvenyu baba? Ayo, tinodakara, tinogwinya maningi. Makadini? Tiripo makadini. Tobonga. Tinokutambirai kuchirongwa chedu cha Across the Border. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nhasi tinaani pachirongwa chedu? Inini zita ndoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Tiri ana Mueradziya. Ana Dziya vanovanza kuwandira kupi kuZimbabwe kwamunobva chaiko? Ana Dziya ari kweshe kweshe, asi chaiko kwaanobva kuChipinge. Saka ana Mulambo takati wandei kuChipinge. Saka mungatipawo here nhoroondo yeupenyu hwenyu kubva muri mudiki, paudiki hwenyu kusvika maamukomana ati kurirei makura makuziva kuti upenyu hwakamira sei? Ndobonga. Inini Dumisani kudai. Ndakabarirwe nzvimbo inoitwa iyo Nyanyadzi. Nyanyadzi ndokwandakabarirwa. Handina kuzombogara maningi nguva yakareba tiri kuNyanyadzi. Kozi abereki edu akazotama kuneyo. Akazoona chini umwe musha kuChimanimani. Asi ndakanga ndasvikirawo grade 1 tiri kupi? Tiri kuNyanyadzi. Ndakafunda pachikoro chinonzi Dirikwe. Kozi taigara kunonzi kwaRufaro. Saka ndakazosiya hangu ndakupedza grade 1 mhuri techizo relocate tichienda kuChimanimani kwaBiriri. Asi ini ndakazotorwa namukoma dangwe remhuri medu nokuti mhuri medu takazvarwa tiri 6. Saka dangwe remhuri medu vanozi baabhenji ndo vakazotisiya hedu mugore ra2010. Saka takaenda kuChipinge ndokwandaendogara namukoma wangu aishanda panozi paZona paTanganda Tea. PaTanganda Tea apa panoitwa zvekurimwe tea masamba aya munozoise muti aya. Ndokwaanobva kwachona ikoko. Saka ndopatakazogarao ndichizotanga lower primary yangu kusvika pagrade chini? Pagrade 5. Asi nekuda kwenguva baba vakazotisiya kuma 99. Kozoya I think 2001 mai ochotisiyawo. Ndainchiri mudodori. Asi mukoma wababa angu inini. Satoti bamukuru.
ndo akazonditora kubva kuri kuchipinge kwazoona kuendiendesa kuHarare kogara nini kondichengeta. Ndobva tazi ipapo ndaenda grade 5 chozi takukutora kuenda Harare. Munhu akazwe kupupira, kudakara, kufara kuti ndakuenda kutaundi. Shamwari dzangu dzakandizwa ipapo kuti ndoenda kutaundi. Zvakandiitira chiro chikuru maningi kuti ndakuenda kutaundi. Kozi kumusha uko kuenda kuchikoro kwemene taifamba pedu edu paipasiri kurestereka, asi kuti 2 kilometers dzataifamba usina bhutsu, kutopfeka bhutsu chaidzo angari mahwani, waidzipfeka kamwe ine lifetime. Munoiti chini lifetime? Kupfeka kamwe. Ndichiri remember ndaine ainzi masandaki ekuti kukanaya kukatonhora nesandaki yacho yese yaifriza kuite chibuwe kudai, waitofamba uchizwa kuti ngi chakaoma. Kukapisha he yaidhamba kunge wakapfeke bhutsu yejeli yechipisa. Ikatsemuka kumashure ndo matsakari, kozi kai kakasimba kakasandaki kawo kanoita zvekutsemuka kumashure wozokadhizaina kuti ukachekerera unge sendros kudai, unge senge raapush, wotanga he kufamba nako kakadaro. Saka ndo makuriro andakaita, asi tachiendawo kuHarare wakuchindopfekawo bhutsu. Chakatondishamisawo ndeisvika kuHarare ndechekuti ini ndaitofunga kuti kusvika kuHarare, kumuHarare macho here maskyscraper ayaya, taundi rega rega, unenge uchigara mutaundi. Ndakazoona kuti tiri kutonanga kugeto, takaenda kwaizokuvadzana 4. Tasvika mukuvadzana 4 zvatinenge taenda mugeto mune dzimba tidogara muskyscraper, ndaisingatozvizivi kuti kune malocation. Tatanga upenyu hwemuHarare paya. Chero kuenda kuchikoro kwacho kwandaienda kuprimary Chirudzi manje ndaisekwa. Pachirudzi ndaisekwa because I remember pamwe payoti ndinoda kukumbira someone ruler yeyo, unofanira kuti pachishona chakakwana ndokumbirawo ruler, ndiri kukumbirawo ruler, but ndaiti ndaimbirawo ruler. Saka kuti ndaimbirawo ruler zvozvika netimu rekwedu rekuHarare uko harizvizwi. Saka ndaigara ndakasekwa, kana kuti iwe rumba uyo uno havazvizwi kuti uri kuti rumba, kuti kurumba kuti mhanya. Saka ndaisekwa, ndaitombounganirwa wasu cause vanhu vekuHarare mostly havanatsi kuziva kuti kudini Chindau nechimanyika zvakatosiyana, zvinofambirana asi zvakati siyane. Saka ana wasu ndo wekumwana Mutare, isusu tiri mandau wekuchipinge. Ndaita primary yangu but ndakuma grade 6 ndo pandakatanga kudiscover kuti ndiri munhu anogona zveart, kudrowa kuyani ndaigona. Ndaigona kutodrowa chiro chakatomira sezvachiri. Asi kumba ndo yaiva problem yekuti kumba zvaisingatombo zveart zvaisingadiwe. Atingati zvaisingadiwe such, but vanga vasingazvi appreciate because vai appreciate mwana anobatikira mabhuku, academics, English, shona achiri masubject, kwete art yaionekwa sechiro sekutamba. Saka waitoti ukadrowa uri kuchikoro kuzoenda kozviratidza kumbazviti wotozviviga kana kuzvitsvaga pekuzviisa kuti vasazvione. Grade 6, grade 7, but kuprimary unenge uchingodrowa uchingoisako, hauna exposure. Handiri muona. Plus zvikoro zvedu ndadzidza paKwadzana 2 primary. Panga pasina zveart izvi. Kwabva ndazobva kwakuenda kusekondari ndo pandakatanga kuona exposure muart yekutoti kune zvimacompetition zveart, though chikoro chandakaenda chaisingaiti zvona izvozvo. Chikoro chandakaenda inini chainzi Kuwadzana 1 high school, vanga vasinitomborina art subject, handizivi zvinezvi. Saka ndakatanga kumboatendawo zvima art competition I remember 2000 rimwe gore, handichazivi 2000, ndakatodrowa kwai kune macompetition enyika yese, ndochodrowa theme, ndochodzidzisa chimwe chimukharati futi chaiva pachikoro pedu, ndochodrowa
chozozi takutotoenda kosubmita kuchisipitiko chozozi naheadmaster zviro zvawadhirowa izvi hauna unasa kuzwisisa chirungu. Of course inini hangu academics ndanga ndisiri munhu akachangamuka maningi, ndaisiri futi dofu, ndaindiri paneutral gear, ndaindiri munhu ari pakatiwo, asi ati ndaichaya. Saka ndakazozi zviro wadhirowa theme, hauna kudhirowa topic ba. Ati 2 months ndichidhirowa, ndaishasha kudhirowa, apa nhasi ndo deadline. Kwakubva tatoenda padesk, ndakadhirowa 1 hour. Guess what? Ndakabva ndaqualifya ndichoita number 1. Zuva racho ndakanasofila zvakanaka. Cause taitina ana minister Enias Chigwedere, ana mapresenter eku ZBC, ana Kanyemba Bonzo, akawanda. Ndakanatsofila cause ini ndakaita number 1 uyewo ndakadzidzisa mukaradhi akatora 3rd prize yaiva last prize. Saka ndakanatsofila kuti saka ati inondiitira. Saka chini problem yaidzoka hepanani kumhatso kumba kuti zvaive zvisingadiwi zveati, but ndobabonga maningi musi wacho wandakandosubmita MOMS yakandinamatira kanzi uite zvibudirire, ende zveshuwa zvakabudirira. Asi dambudziko rangu ranga riri palast born. Anditi ndataura kuti ndakaita zvekuzouya kwaana mai guruku kochengetwa after abereka ashaya, but last born yavo cause vanga vari 6 wo, ini ndaendiri last born kwedu, ivo vane last born asi yanga iri hombe kwandiri. Handichatauri mazita ba. Last born yavo yanga ine ruoko runotambanudza. Vanga vane chipo chekutambanudza ruoko. Kana ndichiti kutambanudza ruoko handisi kutaura kupa mambama. Paichaiwa munhu, pairohwa munhu, mambama chaiyo. Wamborohwa mambama ufunga kuti urohwa nemapuranga. Ari mambama uri kuchaiwa. Zvekuti dama rangu iri rakazosvika pakutoti handichakwenyi, ratinda, harichazwi chiro. Saka ndaitomboti ndikazi nditoramba ndakatenza kana utozwa kurwadziwa side iri risinganyanyorohwa gozi rainyanyorohwa ngiri. Saka mufesi uyu mukoma wangu uyu ndiye munhu andaitya maningi, especially akatotaura kana kuti akasvika panzvimbo ndaisafila comfortable at all, ndaitya cause airohwa. Asi ati ini ndakaramba nichienda nayo mberi zvekudhirowa, ndaidhirowa. Zvekutoti ndakazoti pagore raitera after ndaita number 1 muZimbabwe, pagore raitera kuti certificate racho rarashika ndaizokuratidzai. Pagore racho raitera ndakapiwa pazuva reprize giving day pachikoro, ndakapiwa yaizi outstanding prize certificate reart rakaitwa hand over naMr Nelson Chamisa wamunoziva yaya. I think picture racho ndinaro, ndichakukombidzai basi. Ndochopiwa certificate region yese yeHarare, ndindochopiwa kuti you are an outstanding talented artist wakugona kudhirowa. Saka ipapo pakandimutsirawo zvimwe zvimukana zvekuti ndaikwanisa kuenda kuofisi kwaminister ndichindokumbira scholarship. Saka ndaizviitira muchihwande zvekuenda kuscholarship, ndofunga zvakatora about 8 months ndichienda. Ndozouya futi pakadai ndichienda, asi kumba vanga vasingazvizivi. Mikana dzimwe dzaitouya kuchikoro, kune dzimwe mikana dzinouya kuchikoro dzisingazofi dzakambouya wakura ba. Zvekuti pane madam wamwe aitoita zvekunyora manovel achiti ndoda kuti uite zvekudesigna manovel angu tichizoenda tese London tichilonja, but kuti manje zviitike zvaisingamboitiki because ndaiziva kuti kumba uku zvaisina kumira zvakanaka. Alright, tombosendeka ipapo. Inini ndaindiri munhu aitya kana ndiri kumba, asi ndiri kuchikoro ndaitozikanwa chikoro chese nemutupo. Kumba wai ndaitya, mukoma wangu vaichaya maningi. Asi nichambokuti dzosei pamashure mbichana, because inini handisi kuda kunyara kuzvitaura zviro izvi, because ndinoda kuti zvidzidzise vamweni vabereki vatinawo mazuva ano kuti vana vanomborarama zvakadii. Paitika kunge senge, handizivi ndokuranga here, asi paitika kunge senge kautsinye kaitika, because mukoma wangu
last born yepamba machaire aindiita ndichiri kuremember nemapunishment aindipa rimwe rezuva ndakamboata ndakamira ati hausi kurara because tairara musame room pasame bed saka chi handizivi chini chandakaita uchoti hausi kurara rara wakamira wakandigadha ndikangokuona wakarara ndiri kuchaya ende ndaitya kuchaiwa ndochomira usiku hwese ndakamira mukona ndeikotsira ndichisimuka 7 o'clock dzemakuseni ndichitochaya ndichibuda ndichitopfeka uniform kuenda he kuchikoro ipapo ndiri kufanirwa kunge ndichindodzidza kuchikoro. Izvi zvinogona kunge kana kuti ana mhomes vakandichengeta kana vakazosanganawo nevhidhiyo iri vachatozozvizira pano ndozvaitika, asi why ndazvitaura zviro zvaitika asi vabereki vasingazivi. Inini ndaitya kuti nditaurire vabereki kuti ndinozwai nekuti ndaizoziva futi ndodzoka he ndochaiwa ndorohwa handimukuona. I remember futi techiita mabhuku moziya wedhi rekuti uyatiite mabhuku ungozi uyatiite mabhuku. Wedhi rere rakanditraumatiza upenyu hwangu zvekuti ndaiti ndikangozwa kuti uyatiite homework ndaibva ndatozwa kuzwe chiwewe kuzwa kutya because kwairohwe munhu mumabhuku ukangotadza. Inini ndoona senge futi humwe hudofo hwandaizoita mune mamwe masubject hwaikonzereswa nekutya ndichidzidziswa ndichitya because chero anza yaunoziva unenge usina confidence because uri kutya. Saka ndaichaiwa. I remember pane pandakasuka panapa I think zvichiri kutoonekera chiripo up age hachanasi kuonekera ndati simbei asi kwanga kuri kuchaiwa nyaya yekutadza anza yebhuku. Saka ndaitya zvisingaiti. Chimwe chinhu chandisinganyari kutaura ndechekuti inini mukukura kwangu ndakati nonokei kusiya kuita weti. Ndaiita weti mumagumbezi saka ndakati nonokei kusiya kwete zvekutosvika munhu mukuruka kuprimary ndaichiri primary level asi ndakati nonokei kusiya asi paichaiwa munhu zvimwe zvakashata kana wamuka waita weti. Saka ndaizotoita zvekutoti wamuka waita weti kirina wasingaoni wotopeta magumbezi acho kuti asatooneka kozi ukaribudisa he panze rinodini vanoroona ukachaiwa. Saka pamwe pacho vaizoti kana tomboti vati vabuda vaenda kwakati ndotora ndomboritambanudza murumu muyama kuti risadi risauya. Asi kuchaya kwavaiita kwaikusiri kuchaya kuti waita weti. I think vaizama kuranga kuti maybe weti yacho ungatya kuchaiwa wodini wosiya asi zvainditraumatiza zvisingaiti. I remember rimwe rezuva randakamuka ndaita weti. Mukoma mukuru kuna last born yavo vandotaura kuti vanochaya maningi last born yavo. Mukoma wacho mukuru naiye last born vochovhara door because taitakarara musame room chovhara door ari mangwanani ndochobviswa hembe dzese ndochotanga kukwapaidzwa nemabhande umwe akabata rake wabata kuZimbabwe animoziva kuti hakuna mabhande aya mafongkong atoshandisa unono kuSouth Africa kune zvikanda. Ndaichaiwa rakapetwa kudai apa hazvina kuoneka pakamera because izvi zvindasimba but paitova netatu rakadai rebhande ranga rakagoba kwarinopetarana kwacho rakachaya apa pakaita ronda. Asi vabereki vanotombozviziva kuti ndachaiwa ndakakwapaidzwa ndakakwapaidzwa handizvikanganwi because zvakanditraumatiza kutowo mudhara iwe dhumisani uona kuti iwe usiye weti. Anomuona dzimba dzekuHarare mudziziva dzimba dzekuHarare dzinoti uchipinda pamain door pane chipandri pototi toilet bathroom poita passage oti maroom zvichienda kazi iwe takumbokuatisa pachipandri ndokuti usiye weti. Ukazwa zvimhepo zvine zvichichaya pasi pedhoa unosiya chete weti hawati ndochotanga wata pachipandri paya ndichingoita uchoti mudhara uchouya he uchoti ndine plan kuti usitosiya zvachose weti unofana kudzuta weti yako yacho. Ukapinda mutoilet wakuita weti wodzuta. naMwari udai ndakaite mwedzi ndisingaryi zvosemesa. Asi kwaikushungudza dzidze kudiniwo
cause naye singaiti nekuda shungu dzaye dziri dzekudawo kudini kusiya ndochozi ayo zvako zvanyanya hazvisiki saka iwo kuti usiye manje iyi ndo last option. Tore chisaka muona chitambo chesaka chaichachi masagamo maze chitambo chacho chaya chozi unopombera chikanda animona pasika rudzi yechirume chikanda chemberi chaya ndo chobopwa chosungwa worara wakachisunga. Ndakada kufa ndakafa weti yakazouya ndakarara ndiri muhope yochibuda yega yajaira kubuda chochoite chibharuma akupenya kunge chigubhu ichi kuite chibharuma kumberi uko weti wotoona netsinga ndorwadziwa chisaka chiya hachichadi kubva kuda kuchidai chisaka chiya hachidi kubva ndakutoda kufenda ndochopinda mukicheni kutora banga tirega ndibhovoze chibharuma chiya chidini chiputike hacho kuitira kuti weti ibude. Ndakarwadziwa handina anguzobaya because chakazoramba chechisimba kusvika chazongorasa kasaga kaika yamanje kuti ndofika ndakarowa about 3 months ndechingorwadziwa zvakandirwadza asi mumwe mwangu ndakangoramba nichifunga kuti asi baba waba anditaurira zviro zvakadai vechiziva zvinorwadza kudai ngendai why anyway maybe shungu dzavo dziri pekuti mwana wangu adini asiye kuita weti asi nekuda kwaMwari zvinhu zvakazototangawo kupera zvega utoona kuti nhasi ndamboita 3 days handina kuita kusvika zviro zvatopera zvega. Tapedza pona ipapo apa kutaura kudai so kutaura zviro zvinooneka mudzimba asi vamweni vanhu vechidini vechinyara kutaura. Tapedza takabva ndakuchidzoka kunyaya yangu yani yescholarship yaya ndaenda 8 months ndichifambira pane pandaitokumbira dzimwe mari dzandaida ndikasapuwa. I still really remember ndichitoenda kundoita maricho ameno munomati chi maricho ndizvo munomati maricho pane mumwe nesi wandakatomborimira maricho ake ndochotomboona chimari ndochobva ndazoenda ndakuzoti ndakuenda kulast yekuita scholarship yaida kuchisainwa manje tatobva kumunda takatanga tanzi hande kumunda uzoenda namoms namudhara because ndaenda chivapira manje nyaya takutoda kuti ndapedza ndatogeza ndakatobva kubathroom ndotogariswa dare ndotoona radare rei futi randakugariswa kazi mwanangu akutaurira kuti chini kwaruda kuenda kweni handisi kudii kufara nazvo kuti udii uende ikoko koita scholarship usaende mozi yange ndayeyo wai wanga wadaro mwana last born yandambotaura ndo yakaudza vabereki kuti mwana kana akatorwa nescholarship muZimbabwe hamuzivi kuti ari kuenda mwana makapuwa kuti achengetwe handina ndiri kuchengetwa makapuwa kuti muchengete oenda osangana nezvaanosangana nazvo okidnapwa kana vamwe vanoendeswa wodzidza wadzidza warudzokeswa muZimbabwe oita mayezi futi echishandira chini scholarship mari yaya ameno vanodaidza kuti chini zita rayo anga ane point asi ndaida kuenda saka ndakanyangadzwa singaiti zvokuti ndakatadza kuenda zuva racho handina kutoswera pamba ndakatoswera ndiri kunozi kukwadzana 3 phase 3 kune makomo takutoenda kuTenwadu zvakandibata singaiti saka ndo zvakatobva zvachinja life yangu ipapo because ndakabva ndanyangadzwa singaiti ndakadzoka kumba atoo manheru kuma 7-8 which is pamba ndaisingabvumidzwi kubuda kwete nekuti tese ndindega ndaisingabvumidzwi kubuda wanga ungoro mutemo wepadheni kuti vanga vasingabvumidzi kuti vana vangotamba mumastreets ende ndobazvibonga ndozvitenda because zvinodzidzisa kuti mwana ave nehunhu mwana asangopinda pese zvakatondiumbiridzwa izvozvo ndobabonga ndotenda asi ndakadzoka manheru havanombondibvunza uri kubva kuri zvinhu zvese zvakabva zvaita soft ndakatoshamusika kuti saka handisi kutobvunzwa
whilst masikati ese pandaindisipo ndaindine shamwari yangu manje tichironga dhende rikati ngatitize mission ranga rapo because ndaenda chipedza form 4 manje mission ranga rapo manje ranga rakude rekuchisiya Harare. Nomufeso wangu taita chitendera akati isusu todini toenda kumakungwa uko kunyika dzine makungwa uko Mozambique ndo yatakasarudza usina umweni toenda kuMozambique kozi ini ndairowa artika iye airowa art yecrocheting yemabeads yekugadzira inonzi art craft yekugadzira masendruzi zvibhegi zvemabeads chichi zvine art ati iwe unenge uchirowa art yako iyi inde chirowa art yangu yekudrowa painting chichichi toita mazimari edu todzoka Harare techibhaula tinechi mota dzedu mari dzedu chichi kwangu kudzonga pfungwa dzeudiki tambozeni kuti kunyika kunoendwa nemapassport nepassport hatina tatofurirana taona mari dzemabhazi ende mari dzemabhazi dzaikwanirana kuti geje kusvika muChipinge because Chipinge yatopa dhuze neMozambique saka totangira kupinda muChipinge tasvika muChipinge tobva tapfuurira toenda chini kuMozambique pfungwa dzangu manje ipapo ndiri mastermind neshamwari yangu yatafurirana. Saka pakazouya musi wacho kuti ndichifanira kutiza ndakatanga futi tanzi hambai kumunda because mumzi wangu waifarira zvekurima kune zvimunda zvekumapadhoko kuHarare. Saka takatanga taenda kotimbira kumunda tatodzoka masikati adzoka kubva kupi kumunda mumzi kuti dhumisani doda kutuma kuwadzana 3 kundotora mari yangu pane munhu ane mari yangu ndotovatarisa kumeso so ndotochema avanondoona kuti ndiri kutochema hangu because ndaenda kutoziva kuti kwakutorowa pasi kutobuda ndechindorowa pasi handichadzoka pavarondituma uko. And previous day ndaenda totora hembe dzese saka no reverse hembe dzese dzatochengeteswa kupi kushamwari ndoti okay moms kwautobuda bva ndaenda zvakandirwadza kuti ndakutosiya pamba pandochengetwa. Handina kutiza nekuda kuti ndaishungurudzwa pamba apa vabereki vaindichengeta vangu vasina any problem kwandiri hangu vaitonichengetawo sevabereki asi vana munotozitiziva tine complainer especially wechitoziva kuti uri kuita zvekuchengetwa unenge uchiita senge uri kuda kutritiwa sapresident here apeno. Asi chiro chikuru chinangwa chikuru chandakatizira kuHarare anga ari mukomana wandataura wemambama. Mukomana uyu ndiye akanditraumatiza kuti ndidini ndikwanise kutiza Harare because the only last time ini ndaindiri munhu ari soft ndaindiri munhu asingaiti zvekuda kudzosera chero akada kundichaya because anga andisiya nemakore 3 andasingadi kudzosera ndaindiri munhu ari soft. I remember patakatoenda kotakura firiji ku10 kubva kukwadzana 4 ndiri kupushe chingoro because taitina mukoma wandambotaura vaya mukoma wakuru naye last born neni ndiri kupusha chingoro kubva ku10 vechindipushisa semufana makata ndichikwira kunonzi ku roundabout Glaudin ndakapfuura kwese ndiri ndaipusha ndasvika pagedhi manje uyu mudoko uyu last born wandiri kutaura ndicharamba ndichiti last born handidi kutaura zitaba akuchida uchitibatsira kuti iwe batapo mani inodonha nesedroku ndikati aingowa ndingobva nechipusha uko bva handituka muromo wandaindisingadi kuti andituke wandaenda kamaka apa ndaitatoziva hangu taitatohadhira plani yedu yekutiza saka ndaisingakendengi ipapo bva handiti muroi Satan wediroro ndaisingaridi mani ndochomudaira ndikati muroi ndiwe ochonyangadzwa chotora dombo chonditi ndichori nzvenga. Saka panext door pagedhi apo pakamira chimwe chibhebhi ndaiziva kuti aikrasha nacho chibhebhi ichocho handichatauri nezita chakamira chiri kuona zviri kuitika ochouya kuda kundibata kuda kundirowa so ndichomubatawo ndochomumhizira kusaidhi chodonha chotora ngoro yangu. Ana mhomzi ipapo wangu akatarisa havana kumbotaura havana kumboda kuti chini ndochototenhesa ngoro yangu ndichipinda mukati but iye paakazopinda mukati chakandishamisa kuti haana mboya kondataka akabva atouya kondibatsira kutotaura zvakanaka but akazvifila kuti mufana uyu akutanga kuda kudzosera chero mudhara akazouya time tanza mudhara handiti unoona mukomana uyu anombokuchaya
nhasi ndaona kuti wadzosera ndozvinoita mukomana iwo wagona ndozwa manyawe kuti mudhara ari kutondikurudzira payani but haanga amoto wemapepa kozi ndaindoenda. Saka rakazosvika zuva rekudini rekuti ndiende ndochototi ndatumwa paya handina kuzotodzoka, asi handinomboenda kubata mari yavo yavangu vandituma ba ndakatoramba ndichidini ndichienda nerwendo rwangu ndichovata kushamwari yangu ndini ndadini tamukira taenda kuMbare tabata bhazi kuChipinge nesu tasvika muChipinge manheru kwakufamba netsoka dzinenge 4 kilometers dzatakafamba netsoka manheru aya ndichitopinda padhora bhulazi wangu vasara vari vakuru zvinezvi kozi avo vanga vatoshaya ka vakuru vandataura vabenji kuna vanonzi Bashingi ndo vandakasvika manje vatori mudheni vatori pafoni ndichitopinda neshamwari yangu takabata kabhegi kedu paya ndotoona vari kuti pafoni dhumisano vamuri kutaura nezvayo uyo ari padhuwa taurai naye nchoti handidi kutaura navo ba uko chaichatoherereka ndaenda kutotsvagwa nechini netimu reHarare choti handidi kutaura. Tasvika paya pamukoma Stakei takutogara paya hatina nemari yekuenda kuMozambique kwataida kuenda zvai zviri zviroto. Pakazochishandiwa sevarume manje takuchishanda muTanganda. Uyo akamboenda kwachiyadzwa akadzokawo hameno zvaakasangana nazvo kozi akadzoka kukamhina kwete kukamhina makumbo pane zvaanga anazvo akadzoka nezvinhu zvake ochoti dhumisani ini zvekuChipinge handinozvijaira izvi zvekushanda nechidai ndaakudzokera ndichomuhaira rori repaTanganda kuti apinde raienda Harare otopinda otorova pasi. Nanhasi hatina kuzombosangana neshamwari yangu iyoyo ende pazona ipapo paTanganda anga autodedzwa nezita rangu mafanise vaitofunga kuti hama because we were very close. Ini ndakasara ndichishanda because panga pane tenzi yakati kurei especially inini namaiguru wangu taita kuita kakusazwisisana vandaindogara navo mukadzi wamukoma wangu taita kuita kausanzwisanawo because ndauya nehoneka ndauya neshamwari pamba pemunhu chikafu chemunhu saka sometimes ndaisasirwa chikafu kutira kuti udzwa kuti chikafu chako tasirani tasira shamwari yako iyi saka wotoona kuti message saka sometimes yaitombodya ndiri kubasa kushamwari yangu yainzi Esau ndo yaipota ichitombondipa chikafu asi hatina hedu beef namaiguru wangu handidi kunyepa hatina beef. Saka pakazoita kuti basa rakazopera ndiri pazona payani plani ndei handina kuda kurenewa futi contract because pairwadza pazona apa ini ndaindiri munhu anogara ichifunga head life iri pamusoro saka zvekudana Chipinge kushanda muTanganda zviro zvandaisingadi kwete ndoshora asi zvinhu zvandaindisingangodi hangu inini kuti ndohora $57 apa yange zvaisingandiitiri. Saka sometimes pandaitozwa nenzara dzandaizwa idzi dzaisinga because ndaiti ndikahora $57 kaya ndotenga marofu angu anenge 5 aya mabhazi aya asingachekwi mapisi aya ndotenga marofu 5 nemajolly juice momaziva majolly juice majolly juice ndotenga 20. Why? Ndaiti kana ndozwa nzara kozi kachipede kandaidya apa manje kai kari kadoko taidya saka kai kadoko saka ndaiti 2 liter yejolly juice pazuva nekachingwa kandaishundura totorova chingwa chinosvika pakuita chimukukudu moziva kuoma kuti gwi chakavigwa futi kuti chisaoneka kuti mune chingwa right. Zvaisingandinakidzi life iyoyo to be honest. Saka basa rapera inini manje kam ndakazotanga kuita imwe hustling saka ndaenda kugara kune kamwe kashopu keshamwari yangu saka taiti manheru taienda muMozambique totakura because pabhodha nepabhodha paTanganda pandiri kutaura saka taitakura masaga ematenda sawo tichiyambutsa vanhu mabhodha ameno ndiyo ino smuggling here yataiita handizii saka taiyambuka mabhodha nematenda sawo saka
saka raita $20. Sapa usiku waikwanisa kutotakura kana 2 masaka kana wakasimba or 3. Because I remember ndakatomboita 2 masaka kana $40. So imagine every day 20 40. Ndopa ndatotanga wotenga phone yangu yekutanga ipapo apo ndichitoita zvemasaka. But manje uku vanhu vaindoona masikati ndichitamba navo everything. Vofunga kuti chini ndambava. Pakafamba zita rokuti ndimbavha. Mbavha yauya mbavha. I remember pane muzaya wedu anonzi Muzaya Givi. Uyu ndotaura nezita. Muzaya Givi akauya kwandiri ochoti sekuru muri kuzi maoneka muchipinda mumba mangu. Maba phone, maba nge$3 here. Zvakandirwadza. Chobuda nemusodzi apa ndinombobvira ndambopinda nemumba macho. Zvakandirwadza. Kana video richizosvika kwaari ndichamuona mu face to face nichamudza. Kana richisvika kwaari Muzaya anombokubira ende ndaisiri mbavha pamberi paMwari. Ndochotanga kuita kudhonzerwana ikoko ndiri mbavha. Ndochondogara namai guru wangu mukadzi wamukoma wedu wekushaya uya. Saka ndaendine phone yandainayo nchozwa kuti ndiri kudiwa mapurisa, ndatombodedzerwa mapurisa unzi ndakabei. Saka brain dzangu dzakati inorega ndibve muZimbabwe ndichienda hangu kupi kuMozambique. But ndaindisina kana plan. KuMozambique kuna tete ndaisana ndamboendako kuhanzvadzi yababa wedu. Ndaisana ndamboendako nchoti ndoita sei. Alright, nchoronga dhende nchokwira kombi yangu nchoenda kwamai guru ndiri kutaura kwandai ndichambogara kwandiri kuZimbabwe kuya. Ndochoenda ikoko nchosvika kuti ndiwataimire phone yavo, ndibe phone yavo nditore nhamba yatete iri mukafoni ikako. Pandaisirira kuba phone yemunhu, vandatora nhamba, vandasiya. Havana kutombozviona kuti ndatora nhamba. Chotoyambuka kuenda kuMozambique, chotosvikawo chotomirira bhazi rinoenda kuChimoyo kozi vari kumanika. Apa munhu akangoclaima chete paakambodzwa mukoma echiti ndakambofamba so. Ndapinda mubhazi muya ndatenga kozi ndakazonge ndatengesa phone kuti ndiwane mari 600 metcash chokubhadhira bhazi, chotenga airtime apa na phone, chojusira munhu anga agara paside neni, uchombofona haisi kupinda. Tofamba ndojusira mumwe kozi anga aburuka, uchoita the same haisi kupinda. Aburuka ndoitira mumwe. Kusvika takusvika kunonzi kuIshope, takutosvika muChimoyo. Mumwe munhu handisina kutojusira apa ndasina mari manje. Ochoti ndimbozama kufona namba dziyani. Ochofona yobva yatopinda. Nchoti Mwari. Because ndaenda kutofunga ndakutoenda kuti hangu street kid tozozviona ikoko. Choti Mwari kudzwai. Tete ochodaira phone. Ndini. Ndiri kusvika muChimoyo. Vowanditi ndigarire ipapo ndiri kuuya. Muchimoyo muya ndaizwa nembiri yekuti mapurisa emuChimoyo anosunga maforena. Ndochombogara ndiriona mapurisa arongoni mve. Apa dust because mazuva acho road racho ronga nedust. Saka ndaenda webrown zvekuti waisagona kutondiziva kuti ndini. Hembe yewhite yecream zvese brown, vhudzi rare brown, izvi tsiye zvebrown. Saka ndaiti ndikaona mapurisa ndaine kabhegi kangu kaita kalaptop bag. Saka ndaiti ndikaona mapurisa ndonyepera kunge ndopenga. Kuitira kunge senge vafunga kuti hairizi mupengo iri sarisungi. Tete wazouya manheru vanditora. Tisvika pamba chavakatanga kuita kundisira bhavhu. Mvura yokugeza taisa danga nonga watumwa kuti ndaida kugeza here. Chotogeza. Chopedza tauchitanga new life. Tete wangu vaindida. Zvekuti vakatanga ndesa kuchikoro night school. Nchoatenda grade 6 ne7 kuti ndikwanise kudzidza Portuguese. Pandiri panapa ndototaura Portuguese, ndotonyora Portuguese. Vochotanga peno zvakabvawo nekurimwe wachona vochotanga kuti kwai ndiri kudana nemukadzi wemunhu. Mozvionawo. Manga musakufambidzanawo naye. Maya. Ku-night school kundaidzidza nomumwe mukadzi wekuZimbabwe futi. Saka taiwirirana zvekutoti nemurume wacho aitoziva kuti kana akasabata mukadzi wake pafoni aitobata ini ndiudziro mining kuti zvakati. Taiwirirana because taibva
kuZimbabwe tese ende tainzwanana zvakanaka kupfuura vamwe vanhu. Saka mahomework ndiye aindidzidzisa kuti Portuguese yake anga akunatsonzwisisa Portuguese, akutaura Portuguese. Saka ndiye wandaitira mahomework ichichi. Tete wangu dangani wakaudzwawo neguhwa kuti pane mukadzi wemunhu ari kufambidzana naye, apa ndaisingadana naye. Tete wangu zvakatobva zvatovharana, haachatondidi paipa. Zvochoitawo accident yekuti ndo mazuva anga akutangawo zimudhanzo wekupisa. Saka paraini papo panga pane mukomana ainzi DJ Fidel, mumuziya anoimba zvinezvi, anoita zvekuproducer ukwekwe. DJ Fidel anga ane studio paraini pangu, asi paaigara ipapo ndo panogara ani mupurisa mukuru, pamba pemupurisa mukuru wemumanika, ndomutaura nezita anonzi Edgar, asi ikoko anonzi Edgari. Vanomuziya vamwe anoziya manika. Iye kana ukati ukabirwa mombe yeye, chero after 3 months anokudza kuti musandodzo ndiani, anouya nadzo. Saka pakadedzwa Ladies Squad kuita show. Ndaita kutowirirana na MC Villa, Loud H naiye Fidel, saka taita ka team ndochoenda kugara pagedhi pechipinzwa mari Ladies Squad ichiperforma chichichi. Mangwana ndiri kutoyo ndine ka faithful face kuti ndichapiwawo maybe kamari kadiki kubva kushow yakaitwa. Ndotosvika pane gungano otonzi makaba mari pagedhi. Mupurisa yototi 24 hours toda mari kana kuti leave the country. Ndiri kutonatsozeta ndinoba. Ndopandakambodzokera kuZimbabwe 3 months ndadzoka futi. Dhuma nemupurisa uya ndiye futi munhu wekutanga wandakadhumana naye munyama wachona. Ndona hasi kutomboita hasha utonditi mukoma muri sei. Apa ndakazotozwa ndiye anga akadini akatora mari ye. Saka ndosaka asina kuzoita hasha. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndadzoka kudaro, tete wangu ndakasvika wasipo. Ndichosvika ndaiziya skiri rekuti dhoo rinovhurwa sei kana rakakiwa. Chosvika manje nzara yarova. Chosvika ndichotora DVD. Havatomborooni DVD roro, haasi munhu wema technology, haatomboriwachi. Chotora nchoritengesa, nchotenga chikafu. Choti kana ndikazorova zvimadhiri zvangu ndinondoritenga bheki, ndoriplace. Vechitodzoka ndo chinhu chawakatanga kutotaura kuti DVD riripi, ungesenge vaita zvekuudzwa kuti pane DVD rakashota. Ndichobvuma ndakatengesa ndaita nzara. Mpakati community, inonzi community. Moiti di pakati vanhu vanomirira community vakuru vese uchodedzwa. Ndakaita kumutswa muchiboy scout changu onzi garapo. Adzi unobvuma here kuti wakaba DVD? Njoti ndakatora DVD ndikatengesa, asi ndichadzosera ndawana mari because ndaindine nzara naisina chekudya. Uchopa judgment. Saka kana mane mari yeDVD, mane DVD, modini modzoka. Takureka bag yenyu murowe pasi. Njoti kutamba. Yansimukai he baba. Muende. Chotopinda nchotora kabheki yangu ndakatariswa, try. Kupi kwandoenda handichazivi. Kuti kumufesi wangu akataura, wangu, ndina madhamu kabadhena, zviti ndikuchoredzere. Saka ndaimboti ndikamborara panhingi, ndomborara panhingi, handakazorwa, mukuona mukadzi wandaitodanana naye. Ndio wandakazoenda kosiya bhegi akandibatsira nekuti ndikuchengetera bhegi, asi kuti ugare ndine murume zvodini? Zvonetsa. Saka ndaitoswerawo mumabhawa, ndakaita 2 weeks ndiri street kid. Saka ndaitoswerawo mumabhawa ini handimwi doro. Saka ndaitoti ndinonga bhodhoro redoro, ndoisa mvura, ndopinda mubhawa ngesinge munhu ari kumwawo doro. Kuitira kuti ndisazozi mbavha ndauya kosecha, haungapinde mubhawa otongogara. Saka mabhawa eko anovharwa ma2. Kuri kubhawa rechivharwa, ndobuda mupanze, ndobesa makadhibhokisi angu aya. Ndotodziya mangwana kotochena. Ndoenda kune chimwe chirwizi, ndogeza, ndouya kumafesa angu ndotamba. Ndikaona kana tomboienzanisa ne5 rand. Kuitira kuti munzwisise. Iwo mametcash. Saka ndikaona 5 rand. 1 rand ndo yandaiswerera pazuva. Saka 1 rand yaitenga bholo, toriti bholo, zifeti kuku rimwe so, rekuMozambique.
imwe 1 rand imwe 1 rand yaitenga imoti kuZimbabwe toriti chizvya yakaita unge jolly juice rakasungirwa muchiplastic rofreeze kunzi chi ice lolo. Saka ndaitenga ice lolo nebholo iri zichifeti kukureya ndomonzora zvezuva racho zvanaka zvavharana. Ndakura ndisingadyi mazai, ndasingafariri mazai zvachose, but ndo pandakatanga kumadya because I remember nichipiwa zai rakaboiliswa. Rakandinakira nge ndaenzara apa ndaisingaryi mazai. Ndodi kupererwa nezano ndamboenda kwa DJ Fidel kustudio kwake ndichorekodha ka first song kangu because ndo pandaenda mboda kumboti kana kufa. Chorekodha ka song kangu kanonzi Zororo, kana ndafa mweya wangu unoda zororo. Maybe kupesa kwechirongwa nchakaridza. Ndo pandakarekodha song iyoyo, then ndapedza ndochoti after 2 weeks ndochoti ndodi ndochopinda pabhawa paitirwa show pempurisa waya nchoshinga choti ndiri kutsvagawo basa. Hanzi kutsvaga basa vanhu vekuZimbabwe ndovafarira makachangamuka so nemupurisa waya. Wakadii kutaura kudhara? Chitotanga ipapo moziva kuti song yairira pabhawa ipapo ndechitonzi ndawana basa. Panga pane accommodation, chikafu. Accommodation iri pachikafu, chirungu chiya chinotitiza. Accommodation, chikafu nekushanda ndichinzi 1500 metcash pamwedzi. Moziva song yakanga ichirira mubhawa mandakatanga kushanda, ndaishanda kunonzi kuCocktail. Pane 2 mabhawa. Cocktail ndiye chirungurungu vanozviita nechirungurungu. Bhawa, beer hall, bhawa. Uko ndekwenyu. So ndaishanda kunoda metsi dzakawanda uko. Ndaisana kana experience yeshop yekutengesa kana 1. But song yairira imomo moziva ndeipi. Ekuti panotangira pfungwa dzako, panoperera pfungwa dzako, kana waomerwa ndipo panotangira dzaMwari ya Diva Mafunga. Ndakabatwa kuchema kuti apa musikana wewe wandakachengetesa bag muchirumuziya. Zuva racho iroro ndaona basa ndo paanga andifonera futi kuti wangu chiuya utore chibhegi chaicha ndinganetsana nemurume. Ndakafara. Choenda kutora bhegi rangu ndatone room rangu ndakutorara ipapo. Waingorara room rawada because paipa nemaloji. Ndakutogarawo paya. After 2 weeks ndakufana kuenda kumanje off. But kuchienda off unofana kutorwa stock wosira munhu ari kukupindira uyu panzvimbo yako. Saka ndakandoongwara ndichoti before vasati vauya Saturday kundotora stock yavo, regai ndimbozvitora stock ndega. Wanike makashota 5800 metcash. Kuma dollars inenge kuma $300. Yashota se ndakadzokorora stock iyo kasingaperi ndichiverenga yakashota. Ndazive chisikano chandaendoda kufambidzana nacho ndaichisira makey ndichienda kulanji. Ndo chaitora stock yangu mbichana chiitengesa kwacho chaitengesa umbombera. Ndo chaitora chiitengesa uko stock yangu. Ndakarwadziwa. Saka ndaitoziva kuti either ndiri kundochaiwa ndosungwa ini zvejera handizvidi. Ndichotodedza mafesi angu. Uyai mutore doro ramoda. Pamu ndaenda tomeka mind yangu kuti ndakutotiza futi. Mafesi akauya usiku wacho wakatora doro ndechivapa doro chimwa doro vakadhakwa musi wacho nemurombo anga asina mari yedoro musi wacho ndakamumwisa. Pakati peusiku ndatora mari yese yandaenda tengesa musi wacho. Ndakangosiya macoin, chosiya key,
choona gadhi akarara nchotora 6 pack yemared bull chorwa pasi kwechingochena pandaenda mushopu yemachina kuti rega nditengere 2 bhutsu ndirowe pasi kuZimbabwe. Kwaudhuma nemukadzi anoklina maloji epa ndaishanda pacho ipapo pandakatora marapo. Dhumisani uchiri pano? Anga ari muZimbabwe. Dhumisani uchiri pano? Nemwe tsvina. Vari kukutsvaga nevanhu vausingazivi vari pese. Ende vari kupiwa reward. Ndangotora kwautora nezvibhutsu dai size 5 ndaipfeka size 8. Ngopfekera zvigunwe mukati nekurowa pasi. Ndakarowa pasi. Baba ndakandotora tuhembe twangu kombi. Ndakusvika kubhodha roadblock kupfacha. Saka ndakatogaya kuti roadblock iyi kai sezvo yaiva mupurisa. Roadblock iyi kai iri kuitirwa inini apa ndazobatwa. Ndotosvika paya paroadblock. Amenochi vanhu vese vochekerwa mapassport. Ini mupurisa yonditarisa kufesa kuti iwewe. Padoko ndakutoda kuti sorry handisi kutiza. Ndiri kudzoka. Ndaenda kutoda kuzvitaura. Ototi iwewe madhezi ako apera. Uchiri kuite muMozambique. Because ndaenda sarwawo futi ne2 days. Next time usazozviite. Ndainjazvifumura sina basa nekutya. Bhodha, ndatozoyambuka bhodha zvakanaka asi ndaitya. Ndaingoti ndikaona mupurisa ndofunga kuti uyu atoudzwa kuti ndiri kuuya. Bhodha rangu ndayambuka zvakanaka Zimbabwe. Ndasvika kuZimbabwe asi ndakazonzwa kuti vaya vandakapa doro yaya vakazolandwa 1 by 1. Ende ndo vakazobhadhara chikwereti. Ndichitotenda futi ana MC Villa vakazotikaviridzawo. Rest in peace MC Villa. Na nonzi Mukoma Blanco. Ndofunga vapasta izvezvi vakabva vatondikaviridzawo zvipande zvangu. But handinozombodzoka hangu ndichazodzokako. Ndobva tadipa, ndobva tabva. NdakuZimbabwe. Life yekuZimbabwe manje because ndaenda kuita chiconductor manje kombi inini ndagara ndikuda life yaapa izvi ndanga siri kuzvida izvi. Saka handiti passport ndaanaro. Ndina umwe mukoma wangu wanga ari kuJoni anga akanditoresa passport kudhara. Saka vakabva vandidaidza ndiri kuita zvangu zvechiconductor. Tichipatrola Chipinge Jezi kune vanoziva nzvimbo idzodzo. Saka ndakabva ndatora passport rangu first time mukoma wangu bva ndaenda kuSouth Africa. Ndasvika kwamukoma wangu ndikabatwa zvakanaka vakanditengera makepisi moziva maflat cape aya nemawachi madigital achiri kupinda. Akati mufana wangu endodini kunonzi kuita se kotengesa paZimu. Ndasvika ndatengesa paZimu paya mafesi angu eitora nezvikwereti. Chimari chacho ndakambochiona nekuti chaendepi. Chimwe chacho changa chasara ndotochipedzisa ndini because chachooneka. Zvimwe zvacho manje zvaindifita zvimaheti zviya zvondifita chiwachi chotobuda zvakanaka. Ndichachitengeserei. Life yako chitanga uchioma paZimbabwe paya manje. Kuti uchidzoka futi kustock kuyaya. Handi unofanira kudzoka wakabata benefit inonzi profit. Hausina profit. Ndadzokera kumakombi angu kuyaya. Ndamboenda kwaMaiguru kuti akuchinesana manje. Kuti akuchinetsana dherera manje. Ndichiona basa repachikoro panonzi paZona Primary School rekudrowa art yemamepu chichina. Nhasi mungaendapo zviripo. Ndikaona mapicture acho ndichakuratidzai. Ndakutoita hangu zvekudrowa bva ndaona $80 mubhazi. Bhazi wangu waya kana kuwaudza ndikuya mubhazi Joni. Because bhazi ndaenda kwaudza ndikuda kuuya kuSouth Africa. Ndakuda kuuya kuSouth Africa. Vechiti next week unouya. Zvabhamba. Ndichakuudza. Next week zvabhamba. Ndangoti pawakati next week asati wati zvabhamba. Ini vhum. Ndatoenda. Ndasvika. Ndakamboya last time. Saka ndaendupa ziya padhora awo.
apa ndaenda torasika angu ndakaburuka muJoburg ndozotobatana nomwe indaiziva kuti kuIvory Park. Iwe kuIvory Park ndokwandiri kuenda, umwe mukadzi wandaifamba naye takabva naye uchiredzo. Ivory Park ndokwandiri kuenda, asi kune Ivory Park 2 kune Ivory Park Score. Kwako ndekupi? Ngati kuIvory Park. Asi ndikaona mashops acho ndinopaziya. Zvoda kuti uchiziva. Kuti ndifone handisina foni, handina nefoni pandiri kufamba ipapo. Achoti hande ndokuratidza, uchondiratidza pa2. Ndikati apa pasiripa. Ipo ndoziva pane Pick n Pay. Chonzora ichitora local taxi iyi. Handiti watora local taxi iyi wondoti ndinoda kuburukira paScore, ukaona pasiripo unodini? Unondifonera ndozokutora wozogara neni kusvika wadi waona mukoma wako. Alright, buruke paScore paipa wanike ndipo zvanaka. Kudheni kwaBlazi ndaiziva nenzira yacho. Sandaiziva stere kuti Blazi yangu haikiki musuwo door. Sandakatosvika ndakavhura door, vanike kune mukadzi chaiye chakato chiri pamubhedha chakadai zvacho chakarelaxa mumba macho. Kana uzombovhundukawo kutiza wototi ndiani ari pamubhedha, ndototi makadii? Kunjani? Hamene chirudzi zvipedizvi. Ndotsvaga mukoma wangu, ndomaigara mukoma wangu. Ndotsvaga mukoma wangu. Mukoma wako anonzani? Ndotaura zita. Handimuzivi. Ati anoshanda kwakati so, mota so. Handimuzivi. Apa Blazi yangu yanga yakashiftira munext door. Kwautoti tiba kotsvaga futi vamwe vakoma. Kuna umwe mukoma ndaiziva ndatanga kusvika kune imwe mall ndozodivheta futi. Chosvika pane mall yaya cause ndaiona sign yandaiona so nchofamba unonzi kuWinnie Mandela. Chofamba nchosvika nchotenga, ndatoziva kuti panapa ndasvika apa. Kamari kandaenda sarwa nako 10 rand. Cheti ndaenda sarwa naye, ndatoziva ndasvika cheti kana ndasvika pamall. Chotopinda mune imwe yainzi Muzanzi, yainzi Museums. KuZimbabwe moziva Poloni inoshamisira? Poloni kuZimbabwe mazuva acho handizivi zvinezvi. Ndakasvika ndichidzvamura rimwe Poloni ranga rakadai so, kurimenyura murodhi. Ndofunga ndainatsoitwa chiforena chero. Kurimenyura hangu murodhi reimenyura kunge munhu ari kumenya nzimbe. Ndotosvika kwaBlazi ndoona ndipo apa zvinhu zvotodii zvotonaka. Blazi vakazouyawo konditora mangwana acho wanzo ndasvika. Ndochitogara naBlazi, but after 1 week semunhu anga akaroora. Saka mudzimai wavo wanga akamboshanya kubva kuti ona mufana muka nyaya iri panapa ndeyekuti adzimai vakuuya ende vanga vachigara mu1 room. Saka adzimai vakuuya, saka pane kwandinomboendesa cousin brother yedu kunonzi kuLNJ squatter camp. Tochoenda kusquatter camp kuya. But first day isu taita changamuka. First day randasvika manheru acho tatonzi mangwana kune basa kwavo kwecousin brother yangu yaya. Saka takabva ndatotanga kuenda kubasa piece job yekugeza mota paauction. Kwautobata ka 720 rand kangu after 1 week. Kwautotenga kapoto cause ndaifanira kugara nacousin, ndakatoudza kuti handichadi zvogara pa. Kwautotenga kapoto kangu kumasowe, kune masowe aikanda mapoto aya anoita zvemapoto aya. Totenga mazipoto angu paya kabhaketi kangu kandaigezera kakazotsvaukawo nemvura inopisa kakaboka. Saka ndakabva ndatorawo kamukuku kangu kandairoja, ndofunga kaita 80 rand or 60 rand mazuva acho here. Ndakatangozvirojerawo ipapa. Ndatomurume, ndo first time yakutoti ndautogarawo ndega. Ndatomurume apa. Kamukuku ikaka inini first time yangu yogara mukuku, kamukuku kakainaya kuichinaya. Saka waiti wakarara usiku vaya, unenge wakadai so poto. Imwe poto iyi. Kumakumbo maybe chibhaketi wakazvidai so. Handiti ndainga neka single bed kakadai so. Saka ukangozvisiya zvakadaro zvinodonha wonaiwa. Saka zvinezvi kodororo mvura ichinaya. Waitomuka chifundi chakazara zvimvura zvinezvi zvakaita zvekuti zvinezvi wochiti handiti drop rikadonhera mupoto. Kupi roisa zvimadrop zvezve kunoko. Dzamara ndakutozokechawo style roziva ndotombotsvagwa imwe imba apa. Tomboenda apa. Saka ndazoona futi basa resecurity pakambani yandakamboita piece job iya.
takahaiona imwe kambani yakatitisa masecurity ipapo tichashanda taingoshanda tiri 2 mumwe masikati umwe manheru every day no off kana wauda kutombochinja shift double shift umwe manheru umwe masikati ndakaita 2 months dzakupera taingoshanda every day atizitohora mari atizitohora rini oro chii nzara iri kutirowa tiri kuenda kumabasa atete pakazoya truck atiti isusu paauction apa security wainyora mileage yetruck raunzwa kuauction nekuti rine bhatiri rine chichichi handiri saka pakazoya truck ndotopinda mutruck richiri pagedhi ndotonyora mileage apa paside pasita pane magunanzi mafoni 2 ndotarisa mafoni 2 ani masini chomati nya animoziva mabhuruku emasecurity ari mapocket mahombe chomati bwa chotoburuka hapana akandona ndichitoburuka imomo mubva ndaenda kutoilet chotora maline nchobvisa ndisati ndatora maline ndakambomasiya ndakamapaikira mutoilet ndakadai so ndakamaisa padera kudai ndobuda ndomboti mire pagedhi ndakaona mota yaiuya yakamviririka ichiuya ichibva neiyo anze tasiya mafoni murori pakatsvakwa mafoni magandakanda aya ichisimudzwa kuti maybe adonhera apa mafoni zvinyi zvichidai zvakadai zvikasimudzwa apa ndindamaba saka ndaiona kuti yese yakutoitika bva ndapinda mutoilet nchotobvisa maline chotora zvimakavha zvacho zvemafoni zvezve nchozvisa mumajombo emanhingirikini emabhutsu esecurity aya ndochotanga kutsenga maline kuti asatombotirekwa saka ndiri kutobuda mutoilet kuita zviro zvangu zvena ndotosangana nemuridzi wekambani pagedhi otonditi who stole the phones kati nandizivi kanzi can I search you kati yes otondisecha akatobata zvimakavha zvemafoni mafoni acho kwahwere maasha asi anga achiri kushandisirawo zvimaasha nokia zveya ndotobatwa kuno otozvibata haanozvizwa kuti ndezvefoni apa ari kundisecha ndiri kutotsenga malaini unge bubblegum ndiri kutomauraya chakazopfiririka bvaunganidza vashandi vese kanzi tomorrow polygraph asi kana uziva kuti waba foni handisi kuzokusungisa kana kuita sei tora mafoni iwayo undoisa patebhuru pfungwa dzangu dzochoti kanzi kana pasina munhu anenge aisa patebhuru kusvika taenda kumba ndiri kudedza polygraph mangwana pfungwa dzangu dzochoti ndotora hangu mafoni ndoisa patebhuru vondiskanira mafoni aya obatwa fingerprint ndini ndobatwa anopusa kana kuti kamera yondona nichienda vautoziva mumbafa ndiani anopusa handimbomaiziba asi manje pauzoti chirungu chazonzi polygraph ndaziva kuti polygraph yacho chiini manje handizivi ndakazobvunzwa chimwe chimwe chataishanda nacho chaishandawo ipapo general week what is polygraph manyepera chakaita chimurungu icho asi polygraph zikamera resatellite rinotoona manje kuti uyu munhu ari kupinda mutraka ichipinda ichitora mufoni akandizwisa manyoka mufana yeye chero chikafu hachina kupinda mangwana asvika handisi kureurira ndakazoona 12 pasvika mota yasvika pari kutobuditswa nhingirikini zikubhegi rakadai chimurungu chayadai chaitumwa nasatan ere chotouya choti look at that you see it's a polygraph machine that one tondiwedzera manyoka angu zvangu paye ndotoona ndaakutodaidzwa kundoita polygraph kupi kuofisi tichienda kuofisi polygraph ere hakumborina chiro chinoshandisa chinhu chinonzi polygraph it's a lie detecting machine andira unoiswa chisimbi panapo wopinwa zvigunwe zvirizvo woiswa chichubhu chebp panapo wogariswa chimwe chipedi zimurungu reve kanzi kana munhu echinyepa anodziya magaro aya hana inorowa unojuwika nhingirikini kudikitira zvikunwe blood pressure inomhanya
saka aingondibvunza kuti 1 plus 1 ndiani, ndoti 2, 4 plus 4 8, nhasi date ndiani, ndomuudza chichichi zviri simple anomuziva, but obva azongokujuma kuti saka bamafoni ndiani, zihana rinobva rati dish, wojuika wotooneka kuti wanyepa. Anombondiudza kuti wanyepa bva atondibudako. Saka tiri tuma suspect umwefeso chopindawo choita izvozvo. Ndaona murungu wangu echibva nekuofisi, step yake ndakaona kuti uchachaya, ndakuenda kujera varume. Uchosvika Dumisani, do you want to tell me something before I tell you? Kati yes. Hayi ndaisiri mbavhaka zvokuti ndinganatsokuda kutsvaga manyepo. Kanzi what do you want to tell me? Kati can I sit down please? Kanzi sit. Kati let me go out because that mukagadhi room kadoko kemapuranga. Kati let me go out and take the chair outside. Amuchafemeki. Aiwa ndaenda kutya ndasungwa neuku ndakutoda kubuditse mweyazvo. Saka kuti ndibuditsire mweya muna zvomakisa chokurumidza kubuda panze chokuti sisiwe nchogara apa nchomudzara amafoni ndakatora uchondiperekedza mumukuku wotora mafoni chodzoka chonzi kumbira ruregerero kuna boss rakariri munoriti chiri zitebhuri here mai muri mu meeting room here inonzi board room muridzi wekambani anga akakula down. Pane rimwe racho iroro ranga rakatondimaka iroro ranga rine riziswinya zimurungu raitoda zvekumamisa raitoda kuchaya iroro raitoti rikatonitarisa rotoona kunge riri kuone gudo dechero. Murungu ndichomuti murungu wangu ndiye akanditi kumbira regerero kuti wakatora mafoni. Choti sorry say I took your phone. Ngoziya zvaata angari pafoni semunhu wabusiness angari pafoni echitaura pafoni so ndochodzokorora futi because akandiignore ndochodzokorora futi sorry say I'm the one who took your phone. Kanzi I forgive you and fuck off my company. Rero ranga rautodawo advance ondichaya ndakaroona. Murungu wangu ndiye wesecurity ndiye akazonditi dai wafonera umwe wako auya paduty iwe chitorowa pasi. Chototi nzvenzvenzve handokwaikuri kutopera but zvaitika kuti tidini tidzidze chinangwa chatakawira mujoni. But pane pamwe pandakazototangawo kushanda ndiri security kwakutoita supervisor zvinhu zvotofaya ndotoshanda kucentury uko ndokwandakazotosanganawo namadhamu yangu tototangawo kutoti zvinhu zvakutotangawo kudai. Saka ndakazotanga zvemavidhiyo ndiri kusecurity kwekwe. Asi security ndakazoita zvekudzingwa after ndadedzowo hama dzangu dzekuZimbabwe kuti dzipindewo basa. Ndo dzakazondzingisa cause kukuloka kunorwadza kana uri pasecurity uchifamba uchikuloka mapoints uchikuloka yadi yese zvairwadza. Saka semasecurity aitaurirana tozvitobora zvemaclocking points tozviisa mugadhi saka unenge wakarara uchingozvibaya kudai. Unongomirira kanguva kanoratidza kuti wafambawo kanguva kudai so wobaya wowata. Saka pane chimwe chimudhara chatapinza basa chaitotenga super glue yacho kumba kwa mari yacho chonamira kuti tisazvikwachura. Unoona mazimba. Basa rakazopera ndeishutawo zvemavidhiyo ndaishutawo nekakamera kakemcoda kakadai. Ndaenda totangawo zvemavidhiyo aya zvautangawo kudaiwo zvaisati zvanatsoujeka bvata. Saka uyu musikana wandaindodana naye wandataura ndiye akazoti regai ndikupei 5,000 chondisurprise 5,000 handitotenga professional camera. Yakaita special camera that camera ndidi kunyepa ndaidada ndairibereka rairema nasi ndairibereka muhuromu pese pandiri because it was something precious kwandiri. Saka ndo pandakatanga kutoitawo kahuprofessional ipapo tauchitotangawo kuda kunzwisisawo mavidhiyo dai tachitopinda mubhizinesi remavidhiyo takuita mavidhiyo paya
kozi ndajambira hangu kuti ndakazobva kuLNJ kumukhuku kuya ndikazotanga kugara muTembisawo ndikapinda murumu zvinhu zvakazombooma ndabva ikoko asi ndakazotanga kupinda murumu so zvinhu zvotozotanga kufaya until kamera yandinotaura iyoyo taakutotanga kugumawo zvakadaro pamwe pacho taitotadza kubhadhara kana rendi ye700 yeroom pamwe pacho zvakaoma saka takazotobvawo patone mwana kwauzotobva taakugarawo kunenge kune vanhu vashoma kwangawo kune macrime mashoma zvekuti kwataigara kuTembisa kwainyanya pfuti ende zvaitraumatiza kozi mapama ekuTembisa akati wandei saka zvaiti traumatizei saka takazoita futi problem yekuti kuTembisa macelebrity wataitotanga kushanda nawo haafariri zvekupinda mumalocation saka regai titsvage nzvimbo kari decent patatotsvagawo paya dzamarana nhasi but machallenges mamwe atinonge atakamboonawo sekuti kurarama mulife pane pamwe I remember pandakatohaiwa kushuta mavhidhiyo unodzidzawo nekufamba kwenguva kwakuhaiwa nemamwe maZimbabwean kuLodium uko Pretoria ndotodhiraivha kuendako taitawo nekamoto kedu kekutanga totodhiraivhawo kuenda kuya tasvika kuya vondiendesawo Soshanguo vondipinza mugomo vondibata ngunzu futi yatodaiso votora mafoni andaenda bva kutotenga ipapo makamera zvese kwaudzoswa mumashure mota ndakafamba musi wacho apa ndandakapfeka zikujombo rimwe rairema kubva Soshanguo kubata Pretoria town kwauzotreka mota tikazokwanisa kurecover mota but equipment yanga yatoenda so it's setback ataingopiwawo hazvinopera ipapo pandakaitwa setback ndisina makamera ndakati rega nditore advantage yekuenda kuchikoro then ndakaenda kuchikoro ndikadzidza videography at a professional level ndikagraduata kune chimwe chikoro ndakabva ndazoti futi ndatenga imwe equipment manje same zvaitika futi but this time ndaindisireni anga ari teacher wangu kundidzisa mavhidhiyo kwaundobatwa futi ngunzu ndichienda naye same formation futi pakatorwa makamera aidhura saka ndo patakazokwanisa kuapply security in our company not security like tine security measures atakazotanga kuitsawo mucompany medu anotidzivirira from zvinhu zvakadaro saka for now ndikuitawo zvemavideos tiri muno muSouth Africa of course hatisati tasvika patoda like right now kubva patabatwa ngunzu hakusi kudhara last year tichiri kurecover isusu problem yedu hatina masponsor hatina vanhu vanouya vachitibatsira saizvezvizvi my wish ndekuti dai ndaiwana imwe kamera yechi2 yekuti ndikwanise kushanda basa rangu raizofamba zviri smooth asi mavidhiyo tiri kutorowa reprofessional mamusic videos maweddings everything tiri kurova of course taita kuti nyaya iti gaga isanyanya kureba and I'm so proud kuti ndakakwanisa kutanga chirongwa chinonzi Across the Border pano paDumats Films. Across the Border inini chakaita ndiitange inyaya yekuti ndinorwadziwa nezvizvarwa zvimwe zvekuZimbabwe, challenges, life challenges avanosangana nawo. So ndakaona kuti what if ndikagadzira platform rinoita kuti vanhu vashare problems avo kana kune vanoda volunteer kubatsira vechibatsirawo. And to be honest, it changes my life evanhu vakawanda because vazhinji vevanhu vanouya pachirongwa chedu vanodzoka vachipupura and vamwe vacho vanovabatsira vanotouya vechitoti tiri kumbira kubatsira nhingi vechitobatsirika zveshuwa. Vamwe vanobatsirika spiritually, munoona kune vamwe vanoita zvechivanhu, kune vamwe vanoita zvemweya zvechikristu vanongochiuyawo vanobatsira nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe vanobatsirawo nefinancially, kwozoita vakatoremerwa vanoda kutura mitoro kutaura nyaya dzavo kuti vafile zvakanaka.
ndine amwe amai vakamboya panapa vaitaura zvesafe. The word ravakandiudza ndakafarira rekuti since zvaiva mudundundu mukavati tarisei vati kure asi age yavo kusvika pavari ipapo vakangochengeta chinhu vasiri kukwanisa kuita let it go. Asi pakauya paprogram panapa vanotaura kuti zvakabva zvavarerukira, vakafila relief yekuti ndakwanisa kuzvitaura kunyika yeZimbabwe. Vanhu vakateerera vakaona vanhu vaivaadvhaisa, vakaonawo vanhu vakavakanzela uye vakabva vaitawo the first passport ravo kubudikidza kwechirongwa. Saka inini necrew yandoshanda nayo tinofila so proud. Izvezvi tiri mu50,000 subscribers. Tinotenda nekuramba mechititsigira. Ndo tete pakaperero nyaya yangu panapa. Tinotenda mukoma nekunga tinemi muchishayawo nyaya yenyu nesu. Eho. Tombokudzosai kumashure ngoma. Nyaya yenyu. Ndanzwa muchiti imimi makadiscover kuti mune talent yeart. But zvanga zvisingatambiriki kumba uko kwamanga muchigara. I-advice ipi yamungada kupa vabereki vane vana vane matalents but zvichivaomera kuti vavape that support yavanenge vachida? Alright. Ndoda kuronza kuti hai mukazvitarisisa chaizvo mulife tisiri kuda kutarisa generally zviri kuitika munyika, but toda kunatsotarisisa nepoint chairo handitika. Mukanatsotarisisa chaizvo munhu anonatsa kuita mari kana Mwari avhurira chaizvo, munhu akadiscover talent rake kuti ini ndine chipo chakadai, munhu yeye anoite mari. Cause why? Mwari echisika munhu kwanga kusitomborina 1+1, kwaikusina maths, kwaikusina academics, you understand? Chikoro chitori chipo cheumwe munhu akawana chipo chake akatochidiscover kwautochishandisawo kuti ngachishandisawo, muri kuona? And I believe kuti munhu akatotanga nechikoro ari rich oro nemhuri dzake dziri rich. So Mwari hapana kunge pakadesignwa chikoro ba. Mwari munhu umwe naumwe echibarwa ane chipo, but the only problem inouya panyaya yechipo ndeyekuti it's very hard kudiscover talent. Kune munhu ane talent rekutotamba chairo but he can't show or she can't show it because anotoziva kuti generally public haizvitambiri zvinhu zvekutamba nje, hazvina pfundutso, zvinhu zvagara zvichingotorwa unzi ndezvemahara. Mwana achikura achiridze gitare urombe, but ana Michael Jackson nanhasi mapfupa ake are the richest, you understand? Nekuda kwechipo. Saka kana vabereki, ndodzoka pamubvunzo wenyu, vabereki ngatizamei kudiscover zvipo zviri muvana vedu. Kune zvipo zvimwe zvinomanipulatwa newakaipa, Satani chaiye. Wofunga kuti iwe une chipo stereki chekugona kuba, asi uri kutonzvengeswa chipo chaicho chaunacho, you understand? Saka vabereki tikagona kudiscover vana vedu kuti vane chipo chakadii, we are the best mentors kuvana vedu. Kuti kuzomutora tichizomuendesa kuna vamacheso kuti vatidzidzisire mwana wedu kuti gitari rinoridzwa sei, hunge takwanisa isusu kudiscover kuti mwana wedu ane chipo chakadai. Of course vana vari mixed, ndoti vanosanganisa, vanosanganisa, muri kuzvizwa? Kuti sometimes womboona kuti mwana wangu anofarira bhora, uda kuzoona mwana wangu anenge anofarira zvemusic, uda kuzoona anenge anofarira zvemagitari. Hausati wanatsokuona kuti mwana wako ari papi chaipo, but chipo chinomanifesta, chinozongobuda chete kuti apa pane chipo apa.
ndambonzwa muchitaura imimi kuti kuMozambique makazoita zvekutiza maona kuti mari yamanga yestock yakashota. Makadii kumirira imimi muridzi webhawa iyi kuti mutaurirane naye? Kumamiswa paizorohwa munhu ende paizosungwa munhu, izvizvi ndaitozviziva, saka ndimiriri zvinhu zvakadaro. Mwari pamwe pacho anofanira kukupawo njere dzekutoti udzishandise. Hapaizochaiwe munhu. Sorry, mundiregerere kwedu uko kuChindau uko zita randashandisa rekuti kuchaya, asi riri rimwe racho charitaura kahwana rekuti kumamisa kwedu harinyadzisiri. Chandiregerero ipapo. Mave muno muSouth Africa. Ndazwa muchiti makambogara kuWinnie, mukambogara kuLNJ. Mageto akafanana newayo ndazwa muchiti kwakune high rate of crime. Makambobatwawo ngunzi here muchigara munzvimbo idzodzo? Tingatiza zvinhu zvatinombo experience ndizvo. Takabatwe ngunzu kasingaperi. Mukuona pandiri panapa, I'm the strongest man ever because ngunzu dzandapinda dzakati wandei, makamera echitorwa, ndichidzoka kumashure kasingaperi, kuti ndirambe ndakashinga kudai so, kuti ndizove pandiri nemavideos kudai so. Satana azama, ari kutotadza. So I remember pamwe pacho nditori naadzimai angu, so ndichipinda mugedhi, tambozive kuti chakatoherereka mukati, tichitopinda pagedhi tichitobatwa. Ana mastanda nalandlord kuri kuchaiwe munhu. Imi handizivi kuti vanorombera here zviro zviyani, mambama acho airira ipapo unge mapuranga aibatanidzwa kuti ari munhu aichaiwa. Izvi zvinenge zvakazotraumatize even mwana wangu kuti chero pakaitika noise aivhunduka, but izvo zvaraiti. Pakauya futi pakamoshwa zvigunwe zvese izvi munext door medu, vanhu vaidzondwa nemabhagula bhaya, mumwe wacho akashudwa soro iri rikadai so panapa kuchezurwa nebhureti. Inini mangu murumu hamuna kupindwa zvachose, ndaingonamata ndiri murumu ndichiti Mwari vapofomadzei, ende zveshuwa vakapofomara, havana kumbopinda murumu mangu. But ndakati Mwari hakuponesi this too many chances, haambokupi this too many chances, Mwari achiri kuda ibva pano. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti ndibve. Hangunzu ndakadzibatwa kana. Tinotenda. So pari zvinezvi baba, batsiro ipi yamunotarisira, rubatsiro rukuru rwamungatarisira kuti mungade kurwana pabasa renyu remavideos ramunoita? Pane machallenges akati wandei, especially kuequipment. Inini hangu muri kuona sezvandambotaura paipai kuti inini ndakatanga program yeAcross the Border kuitira kuti vamwe zvizvarwa zvekuZimbabwe zvinge zvichibatsirika. Saka tiri kulimitwa paequipment. Ini ndiri munhu anofarira kuita zvinhu zviri professional. Zvekuti kana ndichiti tiri kulimitwa paequipment, hakusi kuti I need something for my benefits, but toda kuita zvinhu zviri more advanced pakubatsira not even vana vekuZimbabwe chete, but my priority pari izvizvi ndeyekubobatsira vana vekuZimbabwe, kuti kune vanhu vari kutambura kunzoko. Saka tine maprogramu mamwe ari muline up yekuti tiri tichida kuti tizviite, asi tinolimitika panyaya dzeequipment. Zvafana nekamera yandataura yayo, dai taiona kamera yechi2, handiti apa tine one main camera, saka chero tikaona imwewo ingoriwo chero entry level haina basa, tinokwanisa kushanda nayo kuitira kuti itisetere zvatiri kuda. 2, tinoda kuita maprograms echarity ekuenda kune hama dzedu dziri kutambura. Handiti muri kuona kuti panapa panouya vanhu vaya vanotaura nyaya dzavo,
vamwe vachiti hatitorina pekutangira right now, you understand. Asi kudai tai tine foundation, tine mari, taikwanisa kudii kutsigira vanhu vakaita seivavo vaiva vanoti vari kuda kuenda kumamisha dzavo kwavo asi havasi kukwanisa, vari kutsvagawo rubatsiro rwemari dzekuenda kumusha. Tokwanisawo kudii kuisawo ruoko nepatine tagona kuita. So tikakwanisa kuva neequipment yakakwana, zvinhu zvekuti tinokwanisa kunge tichiita madocumentaries akadaro ekuti tikwanise kubatsirana nevana vekuZimbabwe. It's very hard kune vamwe vanhu. Saka zvirongwa zvichada kuzouya, asi for now tiri challenged. Tinotenda baba nekunga munesu muzuva ranhasi. Sorry, ndichiri ipapo. Why ndiri kuti zviri challenging? Nekuti sorry hangu, hatikwanisi kuita foundation. Andimukwa, hatikwanisi kuita foundation. Kudai tai tine madhona. Kune vamwe vanhu vekuZimbabwe vari kuZimbabwe, vari kunze kwenyika, kana unewo paunokwanisa, kana kuti unewo 2 wechikwanisawo kutiwo 1 kupowo 1. Tikaita foundation yekuti tinenge tichikwanisawo kuti tina sponsor either anonymous or anonymous yachona, opposite anonymous ichini atete. Dai anonymous neanonymous ndizvo here? Nambotaura tiri muneutral gear. Dai taikwanisa kuona donor or madona anokwanisa kuti zvafana panapa program tinotokwanisa kuti iwewe une kambani yako inoita zvekusona, kana kuti une kambani yako inoita zvebeauty, totaiwa oneka chiti sponsor iwo program yedu, maybe munoi mechibhadhara ka certain amount every month, isusu techiisawo ma-adverts enyu paprogram. Mukaita vanhu 10 vakadaro, tatoona pekutangira pekuti tinokwanisa kuti iwo uri kubenefitawo kupushirwawo brand, isusuwo tiri kubatsira mhuri yeZimbabwe. Andire ini hangu moyo wangu unobada kubatsira. Tiri paprogram yenyu ya Across the Border, munolimita here kuti mune nyaya dzamunotora kana kuti munotora nyaya dzese? Taimbolimita, but zvinezvi hatichalimiti because takatoona kuti vatoriko vamwe vane ma-challenges, vane nyaya dzavo dzisiri dzekucrossa border, asi vari challenged zvekuti vakauyawo vakashaya nyaya dzavo, vakaturunura chiturikwa chavo zviri kuvaremera, vakauya vakashaya nemhuri yeZimbabwe, vanotowana rubatsiro. So if we limit, hazvizoitirawo zvakanaka kuvanhu vakaita seivavo. Zita rekuti Across the Border natsai kuribatisisa, harisi kureva kuti tiri paborder takucrossa border. Across the Border tiri kutaura nevanhu vari out of Zimbabwe, vari kune dzimwe nyika, kana kuti vari mune imwe nyika vakacrossa border. Across the border zviri kuitika the across kuborder uko, either ndedzema-marriage dzakaitika kuno kana kuti dziri kuitika kupe, as long munhu wacho ari kuzvitaura tinaye pano, it's across the border. Tinotenda. Tobonga. Munyaya yenyu muchitaura, pane pandabata pama muchiti maigara mumukuku waidonha mvura. Kazhinji tinoziva kuti munhu akacrossa border waenda kumari. Saka ndezvipi zvamungade kuudzawo vamwe vari kumusha, vanenge vakasara kumusha, vanotarisira kuti wanzi munhu abuda muZimbabwe zvake zvanaka? Grace inosiyana. Umwe anotosvika muno motoita mari nekufambawo kwake. Mumwe since akauya ane 20 years, chero yebhazi yekudzoka kumba iri kumunesa, chero chekuti aise mukano zviri kumunesa. Takasikwa zvakasiyana, dzimwe mhepo dzatinotakurana nadzo kwatinobva dzakasiyana, dzimwe dzatokandirwa dzakasiyana. So to cross the border to come here, it doesn't mean we come to make money immediately. It goes gradually, but chino chatora ichi muno mari
ndoona senge kuti hamusina, asi kune vamwe iriko hayo vakasecure position, asi kugeneral people like us mari haichabatiki. Zvezvo kutoti ndikuenda Joni kuite basa zvoda kufungisisa, uye unofanira kuuya une mapepa ako akakwana, because Nigerian, Tanzanian or any other countries here in South Africa, they are not foreigners, but a Zimbabwean is a first foreigner muno South Africa. Ndo chinhu ukavunza chero mwana wechikoro kuti chii chinonzi foreigner anokudza kuti muZimbabwe. So munomu hazvichanakidzi ba, taungogara kunge makonzo. Handizivi ndakutiza question here, but ndiri kuti zvemari izvi hazviko. Kuti wotosvika muJoni wototi waane mari, zvakufambiranawo negrace yako, kuti une grace yakaita sei. Saka kumunin'ina kana hanzvadzi iri kutorongedza mabhegi kuda kuuya mungaiti kudii? Garako kana usina plan zvekuita kuno uri kuvinga, kana usina zvauri kuvinga kunoko, try something chekuhasila uri kumusha uko. Kana zama imwe nyika kuno kuSouth Africa zvogwadza. Maybe zviri kurwadzira inini chete nevanhu few vandoziva. Yange iri nguva yakanaka kutandara nemi muchisheya nyaya yenyu nesu. Tinokutendai zvikuru. Aiwa, tobonga. Ngatisanganei muchirongwa cheAcross the Border every Saturday na 6 o'clock GMT yedu +2. Kana ndichiti +2 toreva mozviziva imi, kana tiri mu +2 ndo matiri GMT yedu tiri mu +2. Saka ngasangana na 6 o'clock every Saturday. Zita Dumisani Mulambo Mafanise, tichitenda vari behind the crew, for now vari behind the camera Lilian Makombe. Muve nezuva rakanaka. Sara zvakanaka. Amen. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso. Andinangendirere chinorongwa nemado wanizive mimo nemunondo wacho. Chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire. Pamuchasimudza vamwe mukuru vatira. tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise, tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontro.